Kambu Jesu nagenhliziyo ijabule icula emthwali nzima elethu sizikwenza indlela ekhathazayo Jesu nagendlela ngenovalo ngeqina kumnyame mini sekuhwam so ndele duze kwam uyanaga iya mazi uya ngitahugela Jesu nakanqa ngithi sala sihlo bongifa ngetabukile uthindu Jesu kambuya ginagam yini
Ngalipela mandla toda kuchingamidzai zvakare tichiti makomborerwa kuva pano muzuva ranhasi. We believe that God will always be a blessing mukati meupenyu hwedu semhuri kudzamara Jesu achiuya. Tiri panguva ino yepadare satapinda munyaya yemuzuva ranhasi. Regai tikumbire humba wativhurire nemunamato. Baba wedu makanaka muri kumusoro kudenga, maita yenyu nezuva ranhasi resabata. Tiri pano Padare, tiri kukumbira kuti mutitungamirire. Nhau dzatichakurukura pano dai dzingabatsire vateereri nesu kutanga. Mouya nemakore edenga tigoti ndizvo zvakatibatsira mukurarama kwedu. NaJesu akatifira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Regai tikwazise Samaita. Wakomana humba. Samaita. Aiwa. Nekuno. Tinotenda. Regai tangire pamuri nyamuziwa. Mumbokwazisa vateereri. Yes. Aiwa, tinotenda amadiwa nekuwana mukana wakanaka wakadai wekuteerera program yepadare. Tiri kunzwa kubva kumativi mana enyika vanhu vari kukomborerwa. Ndinoda kuti kwamuri komborerwai, ndini wenyu eyo mufundisi Ngwaru, ndiri wenyamuziwa aisinobva ti panyika nyoro iyi vanhu twarusape ndokunyoro but pedu pamurewa ndo panyoro chaipo ipapa. Thank you so much. Nyati. Makadini vateereri, iri ndoitwa Gardner Tsikada, vatsikada weku Westgate. Mwari akukomborere havana kunyepa kuti rusape ndonyika nyoro. Ndokwedu chaiko ikowo mutunga gore mwera Nyati. Mwari akukomborere. Aiwa, ini ndinonzi Charles N. Makombe, ndinopindira pa The Grand Church. Toda kutenda nemi wateerere sabata rino rakanaka. Ndoda kutenda kuna mai wakatora mapicture kwatiri mu Pick and Pay. Aiwa, munatitumirawo mapicture iwo, tinoda kutenda ndekuti munoteerera Mwari akukomborerei. Amen. Indinoitwa gospel Mudonhi, ndobva zvakare kwarusape kunyika nyoro. The only place. Chibva kwarusape tokudawo zvakare Padare. Ndopindira pa Mandara Church. Chava nengo yakanaka mukudzidza. We also want to thank vanoteerera chirongwa chino. Yes. You know, different churches tinonzwa a lot of feedback. May God bless you. Amen. Musoro dwenyaya muzuva ranhasi unotiremei uri heavy. Uri kutiwo Regai Nditange Ndanzwa Madhamu. Regai Nditange Ndanzwa Madhamu ya Madhamu. Kana mai. Yes. Saka tichatidzidzei zvakawanda. Kuna vamwe vanotaura vanoti it's a Zimbabwean proverb. Unokawanda chete muZimbabwe. Kunze uko pamwe akako unokarimo. Regai timbonzwa story yacho kuti yakamira sei. Tangire pane mukuru wangu Nyati. Okay, story yedu iri kunyorwa nemuteereri ari kuti iye ndina bhururu wangu wandowadzana naye anoti anombomubatsira zvakanyanya achimupa twanenge achida kubatsirwa natwo. But anoti ndakazoshamisika musi wandenda kudawo rubatsiro. Ndiri kuda kukumbira zvinhu zvinobva zvinoshandiswa nevanhurume toolbox yake ndokutanga ari kuenda parwendo. Akashamiswa achinzi Regai ndimbotanga ndanzwa Madhamu. Saka ari kuti imbondikurukirayo nyaya iyi yandinetsa. Hazvina kushata kutanga wanzwa Madhamu. Regai timboverenga Bhaibheri. Timbotanga tanzwa Mwari. Utari kuti kudini? Ndevapo vamwe vanhu vaitanga wanzwawo naMadhamu. Varimo here mukati meBhaibheri? Right, ndichaverenga kuna Madzimambo wekutanga chapter 21 pavhesi ya7 chete ndo yandichaverenga. Inoti zvino Izebheri mukadzi wake akati kwaari, ko hamuzimi munobata ushe pakati paIsraeri here? Mukai mudye, mwoyo wenyu ufare, nokuti ini ndichakupai munda wemizambiringa waNabhoti muJezeri.
Yes, saka taakubva tatotanga nemufundisi nyaya yaverengwa mumboti pakurira imi muri vetheology varume ava ndevedomocology vanodhomoka ndizvo saka mukamboti gaidha nebhaibheri zvinogona kutibetsera. Yes, Nyamuziva. Very good. Ndoda kutenda zvakare samaita nemiwateereri newadare panapa. Nyaya yekuti regai ndimbotanga ndanzwa madhamu kuda tiri kufunga kuti ana madhamu zvatanga makore ano, but kana muri kuerenga sekuerenga kwaitwa panapa munoona kuti madhamu mumba maAhabhu aitonga zvekuti Ahabhu hazvishamise kwaaienda kuti varume regai ndimbononzwa madhamu kuti vanoti kudini. On this particular case Ahabhu akanetsana naNabhoti pamusoro pemunda, kwakubva kundikana ndokuya kumba kwakutadza kudya. Madhamu kwakuti ko dambudziko nderipi? Zvikanzi Nabhoti haasi kuda kundipa munda wake. Zvikanzi tibvire apa, gezai maoko mudya apa, eyo farai zvenyu, ndichadhila nenyaya iyoyi. Saka you can actually see kuti ana madhamu sometimes havasiwanhu wekutamba nawo. Ukanzwa murume achiti regai ndimbotanga ndanzwa madhamu kuda pane kakuda kunyima karipo kana kuti pane kakutya karipo, tichanzwa kuti wadare wanoti kudini pamusoro penyaya iyoyi. Nyati. Yes. Hanzi anenge vatotaura kutoti ngandinzwe madhamu pane kakunyima kanenge karipo kana kutya kana kakutya. Strategy. And it works. It's a Zimbabwean strategy, proven, it works. Boss kazhinji ukatongodzi regai ndimbonzwa madhamu uchati chii after that? Hapachisina. Saka I do agree nepfungwa yekuti people use that strategy a lot. Kazhinji vanhu vanoishandisa as a getaway strategy from making a commitment or a decision. Saka it's a very common statement. And ndinofunga kazhinji kana ukanga watoiudzwa statement iyoyo hauchisinapo dambudziko musoro mako ungozwa kuti pakatoipa zvavharana. Umba vatana. It's in a two prong, if I put it this way. One, kuna vamwe vari genuine anoti look zvinhu izvi dhila namadhamu and kana madhamu ati yes, I have no problem. You know what I mean? Ndo imwe first one. The second one ndeyekuti ukanzwa ati ndaakuenda ndichambonobvunza madhamu zvatovharana, iwayo ndo anonzi ma1 chitotsvaga kumwe zvokuti kwakusina nyaya uko. Ndekuti madhamu kana kuti anotaurirwa kana kuti haataurirwi zvokuti hakuzouye feedback kuti madhamu akati kudini. In many cases madhamu akati ndiri kuenda kuna madhamu wotoziva kuti zvaparara, haazodzoki kuti madhamu akaramba here kana kuti kwete. Because vafundisa vapa kuchatisa ndozvo vanotitaurira. Pakuchatisa ndozvo vanotitaurira. Aiwa, regai tinzwa kuti munotinzwa mushe. But of course ndinofara hangu kuti paita mipanda yekuti panogona kunge paine kakutya sekutaura kwandaita. Eyo ndoda kutenda humba waunza imwe element yekuti shuwa zvinogona kunge zviri genuine kuti kakukonsultana namedhem kanoda kutanga kaitwa ndisati ndakupe chenyi ndakupa mhenduro. Kozoita element yekuti ndiri kutya kungobuda pachena kuti hazvisi kuita. Are you getting the point? Saka ini ndoda kuti maybe tikatanga tabata mipanda itiibate differently kuti kakukonsulta kakutya nekakunyima zvinyatsobuda zvakanaka. Ndoda kutanga neyekunyima iyi. Munhu kana achiti in other cases regai ndimbotanga ndaudza madhamu, chimwe chacho tine vanhu vasingagone kuita level out and be open and clear with someone kuti no. So you tend then to waste somebody's time yeku-anticipata kuti kana medhem andoudzwa ndofunga uchazondidini. But iwewe wakatogara makatotarisana neshamwari yako uri kutonyatsoona kuti hazvisi kuita, but hausida kubuda pachena kuti no, hazvisi kuita. You get the point? Saka I think tine varume wakadaro wekuti eyo wanenge wanonyara
to represent their own thought and the feeling over an issue. Woda kuhanda manje nemwe munhu asipo kuti regai ndigodzwa namadhamu when you're actually saying no. Chingobuda pachena. But Pastor, you know, it's an African to say no generally. It's impolite to say no. Munhu anogona kuti unogona kuya mangwana kuti andifonere I think get me muscat. Saka I'll phone you back. Yeah, it is just an African thing, I think. Sekutara kwa maita mshoko chipatatanga paya. Matara kuti it's a Zimbabwean province. We yes no ariko kweta ariko kuchishona. Kuchishona inoti kwete. But oftentimes people find a more polite way of lending you. But I like his point here. Oftentimes you're actually wasting time. It's better kuti munhu azive. Asi kungoti edu, maybe the way we've been taught and with the way we've grown up, it seems kuti we've been taught to be very polite and sometimes we overdo it. Saka, this is Kwandiri, it's not a very strange thing. A lot of men, like I said, Pekutanga, would rather than say, let me see what I can do. It's exactly the same thing as Regambo Ndanzwa Madhamu. I was going to no. I was going to commit to a decision. Okay. Yeah. So I'm going to napinda mshopo oti butsi mari onza $20. Ota munovara ngwai. No, ndibate pana. Ndinoda kupa example kazhinji zvobatika. Kumba kwangu inini kumba kwangu nemudzimai wangu. Ndiye unoita zvekurendesa kana tiine zvatinofana kurenda. Vanhu vakauya kwandiri ndinoti that area is not mine. Taura namama. Handigoni kuti kupa pfungwa. Taura namama ndio area yake. I was very clear, you know what I mean? And mama vachitoitawo madecisions awo asi nenene, you know what I mean? Because ndavabuda pachena kuti that is not my area. And kune varume vakawanda vanodaro vanoti right, look, even if kana dziri mari dziri chi kana chiri chi, anokokutaura kuti enda kuna Ningi undotaura naye. Uyo anoti nawo ndichambonobvunza madhamu uyo. Handiti ane zvinhu zviviri zvaari kuda kutaura. One, ndechekuti haagoni kundofesa mudzimai wake nenyaya iyoyo. Get the point? Yeah. Akaita ari woga pane problem. So ndo dambudziko rine vanhu who cannot make decisions. Hazvina kuipa kubvunza mudzimai, but mudzimai ane certain areas dzake. Kangana mudzimai achiti nchamondobvunza murume. Dai if I am to ask. Kana achita decision yake, anokuita decision yake ipapo, isn't it? Ndo nyaya iripo. But vanotaura vane makombe kuti nchanzwa baba. Nchanzwa hangu baba, but wazona, but at least anogona kuita decision. You know what I mean? Dambudziko ratiri kutaura revarume wakafanana nemurume. You must be able to make a decision. Kana iri no, it must be no. And you'll be respected for that. Get about. Nyaya yawambotaura yapi kuti iwe unomupa zvono anouya kuti wamudonhi ndipewo chakati. Womupa usina kutomboconsult. Handiti right. Wozoti iye manje yatene yako kuti chichindipo toolbox. Oti nchamondobvunza mai wane ne-toolbox. Weta sika mini nenyaya ye-toolbox. Ndibobvunza waiwo. I think ndo patikeza kutaura kuti pastor. Yes. He's making it very clear that look, ndafarira pfungwa dzamufundise kuti it's a man, it's a no. Yeah. A man must be yes. Yes. Kana kuti azviiti. Yes, correct. Then there's another concept that is there in the story nenyaya tiri kutaura. Yes. Dzimba dzosiyana. Ini ndoda kutora munyika. Yeah. Not in this platform ye church yevanhu vaMwari. Yes. Munyika, that statement already, the moment you say that, people laugh. Yes. One, zvikuitanga sekunge munhu anodhererwa nemukadzi. Yeah. Akadyiswa. Yeah. Haana power. Yes. Ndo zvinobuda musociety. Yeah. And now we are having this discussion now kuti makare ndibva ndatoenda hangu pana Nyamuziwa wabatanidza vanota kuti makare zvaimbofamba sei, kune zvainzi here mapadza nezvimwezvi ndezvababa ndo decision maker. Correct. Kubva apa kusvika apa mai wanda decision yekubva apa kusvika apa. Correct. Nyamuziwa izvozvo izvo samaita hazvina basa nekuti makare kana kuti iye zvino ndo zvazviri. Munhu wega wega unoisa paskero
chikumbiro chawakumbirwa nasahwira wako unonyatsoona kuti ichi chine udzamu chinogona kuimpacta even nekumba. Saka kana uchiti iwewe regai ndimbotanga ndasvitsa kumatare ekumba, hausi wrong because you are being genuine to yourself. Okay. Kuti iyi decision kai zvakafanira kuti munhu anosvikoti iye eyo family income yenyu ngatimboti munotambira $500 ndo mari yamunotambira. Munhu ouya asahwira kuti iyo ndiri kukumbirawo $100. You can measure that request against our strength yekukubetseraka kona kuti apa panenge patidzikei pakuda kuti ticonsulte. But kana ndiri shamwari oza ndaperwa nemari yenhingi yebhazi this ndikukumbirawo $5 ukaona uchiti iwewe regai ndimbotanga ndabvunza madhamu ka inini wacho ndiri kutokweretaka ndotoziva kuti zvavhara hausi kuda hako kundibetsera because kandiri kukumbira kachoka is so insignificant zvekuti kuti undiconvince kuti uda consult over this and yet isusu mukama wedu tinombobatsirana zvimwe zvinhu but iwo sezvotaurwa naumba wakuti nhasi iwewe regai ndimbotanga ndaudza medium. I think ndo panoita problem. I think my issues ekubetserana mukama wedu as friends unoda kurespectawo zvakare kuti a decision that needs to be made yakakura sei. If it is a heavy decision, sure, you cannot surprise your wife kuti ndakaita commitment yekubatsira iwewe. Aiwa. Yeah, I think let me put it this way. I have a couple yendoziwa unoziva pane mumwe akauya achiti ndoda rubatsiro iro rubatsiro ndoda kubatsirwa infact inyaya nhatu dzakatoitika izvozvo zvokutoti those people vamwe vacho vakatoenda into serious problem. One ndeyekuti akagona kupa matitle deeds emba kune munhu aendokwereta kubhanga. Apa medium hausi kuziva. I know 3 cases. Be clear umba medium apa matitle deeds ari kupiwa medium wari clueless. I don't know that, but let me put it this way. Ndoda kuzo tie up. Yeah. Nyaya iriko ndiri kuita follow up pane zvimataura kuti you weigh. You weigh ma consequences at the end of the day. Saka akamupa matitle deeds akatadza kuzobhadhara imba yakaenda. You know what I mean? Imba gone. Mai vamwe wakapa, she's a widow, akapa wekuchechi, ndikutaura kuchechi manje. Elder. Wauya wachema zvinhu zvangu izvi, tarisa pane matsamba. Zvinhu zvangu izvi chamira zvakanaka, haana wokuconsulta. You know what I mean? But akatora kuti elder haangazondirasisa. Takutaura muchechi manje. What happens? Imba yakaenda. Now hachina zvokuita. Now those decisions dzoda muri two. You know what I mean? Idzodzo madecisions aya anogona kuzodestroy muri. Madecisions ekuti munhu auya afirwa iwe wakabata mari yeschool fees for example, isn't it? Makabata mari yechi yeschool fees. Pabva pashaika nehama yepadyo youndoziva iwewe ouya kuti ndipewo ndimbobatsirikana kana zvikoro zvisati zvavhurwa ndokupai. Hakuna guarantee yekuti mari iyo inouya. Wakundotsvagawo futi those are decisions dzinoda vanhu vangani wairi kuti muise musoro wenyu pakuti kana zvazoipa handiti hapana anoblemwa munoti takaconsult takadini takaita tose. Get the point? Okay. Yeah. Then hanzvadzi yenyu yobva yakukumbirai mari $50 ndokumbirwa $50 mobva mati no nyaya dzemari motaura nemukadzi wangu. Yeah, I think kuti pane I think kuti sekuti akaita mufundisi some of these things you need to balance them in terms of gravity of what's being discussed. Correct. I would not have gone that far. I thought kuti maybe pamwe because kana munhu achiti ndoda kunzwa madhamu and from the matrix of the story the assumption yabhururu uyu ari kuti ndiri kuya kune munhu ane toolbox yake murume wandiri kukumbirawo colleague ndiri kudawo chipanera
and then you then use this getaway proverb ndinganimboudza madam. Alright, saka ndinoda kuitora from that perspective yekuti kutaura kwaita mufundisi, it's something chekuti you don't want to think kuti by me giving me lending a spanner we are affecting livelihood yemhuri. It's something chekuti okay, worst case scenario pamwe you've lost it and it's not coming back. It will not really affect you going to school or going to work per se, per chance. Ndandoda kutora from a different angle yekuti pambataura hapo mufundisi pamwe pacho sevarume uri kuenda to another guy and you are saying kuti you are being vulnerable to him. Okay, uri ku open up to him kuti unoziva kuti ndakambosangana nemumwe muchinda economist munomuzimbabwe paEastgate some years ago. Akapfeka suit, you know, and he says unoziva so kuti ndiko kutaura nyaya ndoda kutaura I wouldn't believe but andina mari yekombi kuenda kumba ndipondora, you know. Atori munhu mukuru, munhu ari kuva vulnerable kwauri. And wotora nyaya yakadaro ari bhuru wako. Watagandibofundira madam ngatibire paside. Yeah, and they are speaking to you in confidence about a very small issue. Angoenda pakumanikana michana. But arongoti 2 minutes. Kauti ndisvitso pa Newlands and uri mutown. Mota yangu yaita problem ndisvitso pa Newlands. You want to consult every other decision. I think the pane problem. Oh, sorry. Yeah, my last one, which I want Fundis maybe to also speak about on basis of him managing many personalities. Pane my personalities atinoona mudzimba as well. Yekuti the husband is weak, mudzimai of a stronger personality. Just ana choleric, ana melancholic, whatever, and they are blends and so on. Saka pampacho you have situation say Ab yatawerengai kuti Ab is a decision weak, but the wife is a strong choleric, if you want to put it that way. I will come to that. Yeah, Saka maybe as we discuss, we then want to say how do we help this man who generally is not able to overtly and say no, this I can't do. Yes. Yeah. I think vadareka sometimes zvakanaka kuti tiwe very practical. Yeah. Unoziva sometimes ukongochiti kune munhu rega ndimbotanga ndaudza madam. Kune wamwe vanhu vari a nuisance. Are you getting the point? And personality yaunotoziva either munhu anoda kubva anyanya kuva too dependent even on small things kwauri ari kukumbira uyu. That's an angle. Yeah. Ane katendency kekuva too dependent. Anyanya. And now you just want to brush him off. Are you getting the point? Or munhu wewe kuti akakumbira unoziva shama ndipo $10 patosvika kumba ndosvika ndichikupa munogona kunge muchigara mumara and whatever, but haakudzosere haakupe haanyari mozosangana manyu kuti ndikudoka $5 yapa mari yapa 15 ndopanozoyawo mwana murikutaura kuti pachishona pedu zvinonyadzisa kuti ubva wapa a blunt no. Are you getting the point? No, don't worry, hanichanzwa medhem kuti vanoti kudii. Uri kuedza kutsvaga means and ways of nuisance yacho yanyanyisa. Are you getting the point? Saka unoshaya kuti baba ndowataura kuti kudii. Rega ndimbotanga ndaudza medhem. But in actual fact, even body language, even naiye anokwanisa kunyazoona kuti iyi member yaisikuda. Are you getting the point? So sometimes when people say rega ndimbotanga ndaudza medhem ka pane mapersonality ekuti anopiwa mastatement, handi munhu wese anopiwa mastatements iwayo. Kune vanodheerwa nemastatements iwayo because unogona kungowa a problem kune vamwe vanhu and the people now don't know how to deal with you. Ukuti okay ndazvinzwa apa rega ndimbonzwa kuti medhem anoti kudii. You get the point? Okay. Yes. So mfundisi ndikuya pamuri muchitaura nyaya yekuconsulta pane tukuwirirana here kuti pane limit
yekuti izvi handiconsult izvi ndinoconsulta. I'll be forthright on Yeah. that. I'll be forthright on that. Eyo As a man, as a man, upenyu hukangova hwekuti hune parliament. Each decision I make, I go to parliament. Inini hunondiremera upenyu hwakadaro. Ndinoda kuti tinge tine eyo areas dzatinoziva kuti idzi madeeper waters aya. Okay. Anoda kuti tiende kuparliament. Watsikati wakanditi ngwaru chekuti arikati menda kuparliament. It's genuine because there's a big decision to be made. Okay. But as a man or mudzimai wangu as a woman, ngange aine territory of making decisions, it's not basa ne consultation. You can't consult on everything without getting sick. No, you get stressed up. You become unorwa anxiety. Hey. Could everything ndikumbirwa dora again boku consult. Ndikumbirwa chipana again boku consult. You get mad. So there are areas ziri mundane where people should be able to make decisions without consulting. Hey. But on bigger issues, yes, ngatidzigarire pasi. Yeah. Munorwarisa wanuka. Anything rikaendende kuna mai. Aiwa. Thank you, Umba. Yeah, clear. It's very clear, But yeah. nditaure pana. Imina sekuru nemuzukuru ndoziya panonzeta pati. Yeah. At least inindro believer kuwa ne truth kutaura chokwadi apa kuwa nawo. Kana munhu ari enyunzenzi mutauri. Don't be diplomatic. Hausi kumbatsira nediplomacy. Ndoda kuita yataurwa nemuzukuru wangu yekuti arimbotora $10 ozoya futi $5. Mutaurire pachena kuti baba hamudzori bari. Hapana chakamuya. Zamai, why should I bring my mukati wasinei nazvo? Ndo issue yepersonality again watsikada kuti ngatimboitaurei. Ma-personalities nema-temperaments people differ. Mutaurire pachena kuti baba Idansuda. nyaya dzemari hamudzigoni. Taura pachena. And indinayo hangu but handikupiba ndekuti hauna kuimbika. There's nothing wrong. That's for sure. Look as men handitika ngatimire pachirume. Hatisiri vanhu vemakuhwa kawarume. Is what I mean. Mutaurire pachena. Inini kana ndiri enyunzenzi. Makuhwa ndiani manje. Aiwa. Wachapedza. Handi umba unombotimiso here. Aiwa. Umba mire timbotaura. I think we become your gender insensitive. Okay. Tikatanga kutaura kuti wanhurume handisiwe makuhwa. Wanhurume wane makuhwa zvisingaite. Inini ndiri kutaura area. Yeah. Kana waripo wakadaro it's unfortunate. Varume vazhinji they're not there. All right. You get my point. Iwo in fact madzimai anotoziva kuti dambudziko rinesu remakuhwa harina varume. Tisaisemesi. Aiwa tisaisemesi kuti mukati mabizoko raive pamufundisi anobva agitated sekungori kutaura nenyaya inodzi timu yako inzochite Chelsea nemakumbo nemakumbo. Now teererai. What am I trying to say? Ndiri kuti inini murume mira pachokwadi. That's all I'm saying. Mira pachokwadi. If there is a problem with a brother uchida kumubatsira, tell him clearly. Hanizvere kuti zvauri kuita izvo handizvo, ndakakupa hauna kudzosa. You know what I mean? Wakuda imwe zvofamba sei? Get the point. Personalities dzakadaro. Kune dzimwe ma-personalities womamwe okuti unonyazoti iyi murume uyu ari kutaura genuine. You get the point. Wakambomupa akadzora. Mumwe anokutesta futi. Do you know that? Anokutesta. Anotanga akupa. Anotanga adzora. Odzora. Ukaona akuti no mangwana. Pane vamwe vane dambudziko rakadaro. You have to use your mind kuti zvaari kutaura zvakamira sei. Haugoni kuerenga pfungwa yemunhu hanzvere. Asi chokwadi ngachibude pachena kuti you have a problem kana tasvika panyaya idzi. Yeah. Ukataura izvozvo hauna kumukanganisira, automutaura kutomubatsira by saying it. Hatiti dare rino riri kubatsira vanhu vane chimiro zvimwe vane zvimiro zvakadaro. That's our purpose. Okay. Idaro rineri. Okay. So vanhu vediplomacy ndo maybe kwakawanda vazhinji. But hausi kubatsira in diplomatic. Uri kupa munhu hope, uri kupa munhu kuti ndokufanira endo kuti ndodawo $10 mamati ari gatonoti zuva rinopera sei. Uri kuona futi imwe nyaya yekuti ndichakufonera handika. That ukazomufonera uri wemanje haachadairi. Phone
eka ndikutaura takaenda kunamuko unzwe mufundisi akati ndiri kuuya na12 ungere mapoint takatomira 12 dzakachaya 1 ikachaya 2 ikachaya awakumufonera manje aachadai foni kutaura kuti todini manje people are now in a quandary wazona ndio mamwe macharacters etinoti look it's bad mangwara mukasangana naye moti pastor amutauri chokwadi ndekuti takamira tikaita dambudziko but he never came back get about ndichakufonera haafoni back bambo ndichambonotaura namai akantaura namai wacho weda anotaura namai wacho haadzoki back kutaura kuti zvakawati chakati get about that's where the problem is. So you are the type of man who can say ndipo tkenjora kuti andisikuda anomutaura kuti hano kana ndakambotaura ndakambodhila naye ndokuti hama yangu handina. Okay, but Umba is a strong personality. And roots of our personality. Umba personality yawo no is a no. You can say that to your face. It's a good one. Yes. And but not every man is like that. And you do lots of my strong personalities. But kana my very strong personality. And the rambo de nango wangu. But kana my very strong personality. Unogona utona my wachi dictator my decisions. Angachataurwa nangwaro yakuti mamwe acho they are rather on the personal side as an example kuti maybe I like blue as a color and ndikabati mudzimai wangu anofarira brown as a color saka munhu wese anotengerwa brown mumba imomo dzongwa to the extent yekutopfeka mese hembe dzakaita se dzakafanana saka my personalities are for me that doesn't work but I've seen a lot of men in fact a lot of families vachitofamba murodhom vamwe vakatopfeka vamwe nababa vakatopfeka mablouse ari matwins namai aiwa inyaya sorry ndamboenda kuna nyati andu langowedzera mufundisi ndozvama kutotsva I need to protect you need to audience yedu but pfungwa dzabuda nanyati wabata imwe engo yatati tinenge taitarisa because to an extent yataura personalities yekuti vanhu vakupfeka hembe dzakafanana whether be it's an African attire nenyaya yekubvunza madam nenyaya yekubvunza madam ndopa zvakwe topfekedzwa zvakafanana vari kufamba mutaona zvakafanana vauya kuchechi vakapfeka zvakafanana and other men will laugh at it kuti but mukoma in fact mumwe murume akapfeka zvakafanana nemukadzi wake vamwe varume ndobva mudaidza vakati mudhara muri kuda kutikwadzisa kuchazodzi watsikana wangu akadini wanga wakapfekawo. I need to protect mamwe members vari kudini vari kuteerera. I think apa taita editor tabva munyaya yedu tobva tapinda mune imwe nyaya yekupfeka zvakafanana ainei nekuti regai ndimbotanga ndadini ndanzwa madam. It's again a question of taste and personality. Iwewe hako semurume nemudzimai kana muchifila kuti kupfeka zvakasiyana ndo zvinoita kuti zvikufadzei pfekai like that, then kozoita vamwe vari kuteerera vekuti vanondotsvaga African attire machira avo vosonisa zvakada kufanana ende kwavari zvinowaitira zvakawanakira. Let's not judge them. I think chiri stereotypical is to judge them as being funny and maybe finding something wrong with that. I think ngati iyo nyaya ngati mbozoidiscuss iri yega irenge iri uniform yemumba takubuda mudiscussion no umba takubuda mudiscussion. Let's protect people. Kana takuda kudiscussa kuti vanhu vari kupfeka sei hatiite dare rinodini rinodiscussa izvozvo izvo, but for now toda kuti tiwirirane kuti izvo kune like nyati wataura vamwe vanhu shuwa kuti kwete hakuwanetse ende kuti yes hakuwanetse and even Bible rinotokurudzira izvozvo kuti kwete yako ngaiwe kwete ende yes yako ngaiwe yes. Robva rati iro haikona kuti kune munhu
wozodzoka mangwana when you can do it. If you can't do it, I appreciate kutaurwa naumba. I know kuti it sounds British, it sounds American. Ndo ma cultures are forthright on decisions. You get the point? Awada iso kwedu kunoku kumaunge tinombotenderera toboda. And it may not just be between you nemunhu ari kumbira. It may be between iwewe nemudzimai yako chaiko. Kuti unoboda instead ungoti nga unotsvaga diplomacy kuti ndoita sekuti ndisvika apa. You get the point? So let's appreciate kuti vanhu vakadini, vanhu vakasiyana. Asi kuti uzoti wewe Regai ndimbotanga ndaudza Madhamu when you know kuna Madhamu kwacho hausi kuenda and uri kusvika kuti kwete. I think I find a problem ipapa. Haikona kushandisa Madhamu when you have a decision. Just communicate your decision. That's what I feel. Then mfundisi aisi futi mwenyaya here kuti maybe papesora nyaya kuti my wife has a strong character. And I know in my mind kuti maybe zvinhu zvacho zvifana kusvika kuna Madhamu but ndoziva kuti mukadzi wangu izvi anodini anoramba. She is a strong character anogona kuti no. Saka maybe tikazosangana iye ari pandochama Madhamu wangu vatoripa. But personalities are dynamic and we can grow and we can change. I think that's the idea your program, you know. Kuti titi there are certain traits, it's a culture in Rimungweni. And where it becomes a challenge is uyumungo futu. And where it becomes a challenge is sometimes in my politeness and in my diplomacy, I'm hoping that my message has been heard. But it's not what I say. It's not kunzwika. Saka kune vanhu vari kunze, we are merely saying that if you are such a man, what you are not comfortable in saying no, and there are many of us there. Vasingakwanisa kuti vataura kuti I think this is deviant, I'm not comfortable with this. Kana kuti let me think about it. Zvitori nani? Let me think about it. Let me think about then it. Kuti Madhamu. Because then you are saying kuti I'm not happy to make a decision now, but let me come back to you. Kansina kudzoka, ask me, but for now I can't make a decision on that. I think kuti tikagona kudaro to say kuti we can change it, we can grow to be better decision makers. Zvotibatsira to live harmoniously and also to live with clarity of conscience than kuti utize a commitment. Vamwe vachana Madhamu ngativanzwisisei. Vamwe ana Madhamu vari kuteerera apa kapa wari so touch. Even chipenet makazowapirei. Inini vanhu vacho handitombowadi. Iwo wakambotibatsira nei? Hapana chawabatsira. Makawapirei. Ini handizvide izvozvo. Saka munhu anogona kuva touch on. They pick anything. At the end of the day, murume anozongoti But maybe let me ask and say munhu anonzwaro kunzi anovanzoti let me ask Madhamu. Munhu ane substance here kuti munhu ari kutodependawo in terms of power matrix mumba on the wife. Pane two way inenge iripo. One, you are trying to empower your wife Nicodemusly. Or you are wicked by your wife. So kana kuti hauna chinhu. So look, sika ini ndinoda kutaura kwamuri wateereri kuti wari kuteerera nyaya iyi. It's not an easy subject for us, as it is not an easy subject to you as well. But let me put it this way, to look, as men, you must have the capacity to make decisions, good or bad. Kune munhu iyoyo, you know what I mean? Right. Usaedze kuedza kufadza munhu uchizwa conscience yako inotaura kuti zvaari kutaura izvo I'm not going to do it. But haagoni kuzviridha. Akuda kuzviridha, iwe auda kuti kupa nhau kumudzimai asinei nayo. You get the point? Zviripo zvokuti wambotaura imwe scenario yawati unogumira papi. Remember? Pastor wamboedza kuibata, waibata hawo zvakanaka, handina dambudziko on that one. But zviripo zvokuti iyi nyaya iyi iri kutaurwa panapa iyi hainei naMadhamu, I will make a decision. Ndomuudza kuti ndamake a decision yakati. You know what I mean? Yes. Uri kuedza kumutaura kuti because paper ine need. Wabondibvunza kuti hanzvadzi yangu ikakumbira mari. You know what I mean? Ndoenda here kune mudzimai kuti ndakumbirwa mari nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu inini.
do I have to ask for my wife? Yeah. Hazigoni. It depends kuti imari $50. Ataura aiwa munogonopedzisira imimi nehanzvadzi yenyuka maakutiurayira ukama hwemuchato wemumba menyu. But can I tell you one thing? Look, kana uchipa hama yako funga zvinhu two anodzora kana kuti adzori. Funga ipapo. Kana asadzora, write it off. Ihanzvadzi yako. Okay. You may deny it, but that's what it is really. Ipa uchiziva kuti inodzoka fine sokutaura kwaita ikasadzoka chichengetedza peukama. Ndingambese kachikoro here mbicha ndingambese kachikoro mbicha pane usati wamhanya chimboisa peukama paroda kutaurwa nemuzukuru wangu paukama ndo pane nyaya kuti ndamupa he's my brother given him $50 ndamupa $50 achidodzosa akasadzosa it's not a problem ihama yako isn't it? Pane problem. Aiwa, iwo zvakuita iwo ini kutaura pfungwa. Problem yanyamuziwa. Tawanzwa ngari gachingopinda kutaura pfungwa inogona kubatanidza mhuri. Because mari haifaniri kukudestroya ika. Unzwa naka. Haifanirwi kukudestroya. Chinodestroya munhu futi more mazwi. Let me put it that way. Okay. Unotaurwa neapa. Okay. The reason why I asked that question, thank you for coming back to it, is to say, kune muri dzinoti inini kana hama dzangu dzichida mari dzinoenda kumudzimai then dzekumudzimaiwo uyo anoti dzinoenda the opposite. So ndichimbokubvunza nawo isi ndo zvatakakura tichiziva. Inini ndine mudzimai handiri ndinoenda kwaambuya. I can't tell you kuti ndakuenda kwaambuya ndichanda watengera chakati. Mai ambuya wangu ndiwo anozomutaura kuti baba wanhinga wakapfuura nikuno kwandika takasiya taitirwa izvi. That's how it is. Iyewo kana akaendawo kwedu ikoko kana achida kundiudza kazhinji kacho manje hama ndo dzozoti mudzimai wako akapfuura nikuno kubva zvakatiitira it was something else, you know what I mean? Hatimbozvifungira ngawatauri iwe, you don't have to blow your own horn. You don't have to. Ine pane principle anzoti ndakamboidiscussa iri panapa ye-family finance inonzi iyo you, me and us. You, me and us. In other words, mari yemhuri munhu wega wega murume kana mukadzi ngawe nemari yaanoti iyi ndeyangu. Mukadzi ngawe nemari yaanotonga ega pachake isina consultation. Powerful. Murume oita mari yake yaanotonga isina consultation. Muri yowane pool inonzi iyi mari iyi ndeyemhuri ichaita maschool fees ndo yatiri kuwakisa imba. Whether pane munhu wane ari kusenza mumba imomo mai ngawapiwe mari anonzi mai kunyange mukasangana nehama yenyu muchida kuipa sweet haina matare iyoyo. Chinonetsa manje ndechekuti pane zvaurwa naumba tete hanzvadzi yangu inini yauya tiri kuwaka mari yesimende ndaakumupa mari iyoyeyo mudzimai wangu asingaziwe ipapo ndo pasingaite ipapo. Saka the principle inonzi iyo you, me and us inoprotecta madecisions. Kana uine $100 yako umba wane $200 yawo wasangana nehanzvadzi yawo bhodhi zvinhu zvakandiomerawo or $50 iyi whether sisi wadzosa hawana kudzosa hawana kubata pool inonzi us hawana kubata mari yemhuri wabata mari yemuhomwe mawo. Panonetsa ndepekushandisa mari yatinoda kubhadhira school fees apo tiri kuwaka. Are you getting the point? Ndo yawada kupa mai wako ndakazopfuura kuna mai ndikawapa kumabhegi esimende no ndichazona next month end mari ndakapa mai that madecision hatiabvumiri. Pamusoro handi vese vari kuwaka mari yemazuva ano is hand to mouth. You must know that. Hakuna vese vari kuwaka. Tiri kutaura kudhende rudhende rweZimbabwe handi vose vari kuwaka handi vose wane pulumani hakuna zvakadaro handi vese. What's your position? My position ndeyekuti right my position muZimbabwe muno metiri kurarama muno
kana hanzvadzi yangu yauya ine dambudziko Achida $50. ndinomupa tiri pahand to mouth doesn't matter ndinomupa ndatanga ndaita wei dambudziko rake kuti rakamira sei izvozvo hazviite mira ndaweya dambudziko rake nesibhegi resimende riri kutaurwa nemuzukuru wangu ndinomupa kuti agare zvakanaka kana dambudziko rake rapera simende ndichandotsvaga unotora pai izvozvo muri kuitora pai mari iyo handiti ndine mari yangu inini aiwa ihand to mouth imi muri kuti hand to mouth hapana iyoyo yacho yendinayo yendinayo iyoyo ndinomupa iri hand to mouth yemhuri here mari yemhuri ndofunga tarasana aiwa hatina kurasana kumba vari kutaura nyaya yekuti muzimbabwe munomu mutaura nyaya yemhuri wangani wane mari yemhuri wangani chimbomira the little that you have the little that I have ndoita way his situation ndo petiri kutaura panapa andika adoda $50 it's better ini ndisare ndisina that's where you're coming from ndibetsere my sister my sister kana ine dambudziko rekuti ari kutadza kurara ndomubatsira nontaura kuti bhegi resimende iroro ndo rabva rakosera maproblems iwaya zvofamba sei ndichaiwanazve imba yacho inofanira kupera nebhegi resimende 1 here no hakuna zvakadaro ndomubatsira situation yake yoita zvakanaka handika ini ndini ndokuava ngwavha to replace that $50 Regai ndibvunze madhamu aiwa ipapo notadigresa nenyaya yekuti nyaya yekuwaka the issue haisina yekuwaka panumba chirigai kuramba makutaura mamega chiri padare hatitaurei sedare nguva yedu yafamba nguva yedu yafamba hatitaurei gaga you get the point I like zvotaurwa naumba nezvandataura ini ndatini kune principle inonzi you me and us saka tine mari yemhuri yesimende wasina you and I wasina you and I vanofamba sei you me and us yes because you have got to have one line yawawa ine one line yawawa ne you and me awasina you and me vanofamba sei ndo zvatiri kutauraka ini ndataura scenario ina you me and us handiti imi muri kutaura nyaya yekuti kuna us chete and hapana mari is a hand to mouth imimi mochifamba imi wamasangana wo kama Mario aiwa can I go back to izvozvo let's go back to history yamambobvunza yes muchikoka summarize ndoda kubata pfungwa dzacho dziri mbiri yes ande kunana mbuya ndokumusha kudharadhara handitsika takohwa zvinhu zvapinda mukati medura zvinaya yadminister mudura muyana exactly waisangosvika ende kwedu handizoti pamwe kwenyu kunosiyana kwedu ndimbuya wawaenda nawo mudura ongedzera vazukuru vangu izvo torera vazukuru vangu ndobvunza mai handitika mai vari kupinda padecision making saka pari kutaurwa naumba mai vangu avo muzukuru wangu pekuti homwe imwe chete the principle remains the same yekuti homwe iyi ndo imwe chete the way we administer homwe needs to remember kuti haasi munhu wana anogona kupfatsura chepiri I think kuti wafundisi wedu pandambodena mufundisi havana kuzoda kupa nyatsosvikawo ipapo pekuti I think kuti mavhunza muchiti kana ndarora ndine mudzimai wangu inini hama dzemudzimai dzinouya kwandiri hama dzangu dzinoenda kumudzimai I think kuti wafundisi vaiitirawo masituations ekuti haugoni kuramba uchitora indiscriminately pocket yelivelihood yemhuri yondosustaina wekwangu ndiri inini ndakundosustaina wekwangu continuously without the knowledge of my spouse and similarly the other way around saka ndikundobvunza madam for me in reality was supposed to create a balance yekuti there are certain decisions that I cannot really make but I think what we've collectively agreed my situations are trivial, are minor. Surely as an individual, as a personality, as a community player, I can make a difference. I'll give you an example. There's pandaibva kuchechi ndakasangana nemumwe mukadzi angari kutendera wecommunity vachicollecta rubatsiro for someone arikuda kundoitwa heart nikiri surgery anoitwa heart surgery. So community had agreed to participate $5 $10
mudzimai wangu wasn't there. So this lady is at the gate, ndabva kuchechi, and she's saying kuti ndandauyawo this get well fund yatiri kucollecta yemunhu uyu. How does that sound to a stranger to say kuti regai ndizombobvunza madam $5 yekubatsira on a heart issue yawiriranwa necommunity? So I'm just saying kuti kunana mai vari kunze who are being asked on trivial things by their husbands, empower your husband to be able to make those decisions. And for those men who are similarly asking on smaller decisions, get stronger and be like what Makombe says. If it has to be a no, let it be a no. I think that's my... Yes. Then just your statement, panenya yataverengai ye mchinda ari kukumbira kune mchinda ari kuti ndotanga gandizovunza madam. What are you saying to him? Yeah, I think kuti kune ari kukumbira. Ari kukumbira ndafara fungwa yamakombe nyamzi wataura futi the same. Sometimes I think as African people we need to learn to confront issues. Kana if your friend says ndambovunza madam, and if you kuti it's a trivial issue, confront him and ask him what madam ari kupinda papi, and understand the dynamics around it. Let him say no than to then let it go. Ndiye same one wekuti akabatsirwa anditika muruva matovhara penyu ipapo. Yeah, okay. Ndiyo same one wekuti wakambomupawo usina kutombobvunza madam. Ndio tikubvumira naye papapo. Iye manje wakumukumbirawo anditika oti nchamuribvunza madam. Ini ndo vanamutaura kuti either uri kundipawo hausi kundipawo. Madam anopinda papi. Nyaya inonetsa ndeyekuti isusu wacho we don't make decisions. You are addressing to men. Yeah. There is the camera. Yes. Kazhinji kacho isusu wacho hatisi kumeka madecisions. Uyo mchinda uyo aitonga achitoramba iye akatombobatsirwa before, but nhasi akunzveka nerekuti ndichambonibvunza madam. You know what I mean? That's not the way to do. A man ane pfungwa dzake dzakakwana. You can't do that. Thank you. Mfundisi, moirepa move matina matira. Ini ndoda kutenda chaizvo eyo kupetwa kwaitwa na nyati. Ndakufarira chose. Nyaya iri yekuti when it comes kuti ndobvunza madam, tiri kudila negravity ye decision, right, nedepth ye decision. And kana family chizoitwa redefined nekuti ndakubatsira and family is going to be impacted, we need to consult family, because action yangu ichawa affecta by helping ushu. Okay. And kana iri a simple decision, iri within your turf, your own area ekuti you can, whether you have made it or not, nobody is going to be affected. Be very clear kune mumwe munhu, like nyaya tiri kutaura ngataro kuti ndinogona kana handigoni. Kana aine chikonzero ngape chinyi, ngape zvikonzero zvinoita kuti haasi kuda kupa. But I think like Umba is saying, let us be forthright and clear. Bible rinoti usanyepa. Usanyepa. Kana uchizowa kuti hauchida kupa munhu, usanyepa. Mutaure kuti handisi kuda kukupa nekuda kwezvikonzero izvi. Regai ndivhare futi, I'm sure for the benefit yewamwe wateereri. Eyo panapa kana tiri kupa ma examples emari kuti $50 is very small money. I can help. $5 is very small money. I can help. Do you know kuti wamwe wateereri wari kuteerera hawana mari yekutenga data, even yekuteera program ineyi. $5 chaiyo ari kutotsvaga mari yekuenda kubasa $1 mangwana. Iwewe pa $5 yasara mumhuri, wobva wapa sisi wako kana tete wako kuti aenda mundozvibetsera, wodzoka kumba ko tikuenda kutaunika mangwana, mari yebhazi hapana, ndapasi. It becomes an issue. Saka tiri kuti the bottom line ndeyekuti if a decision is going to impact a family, you must consult. If it is not going to impact on anyone, you can make that decision. Whether it's a yes or a no is basically up to you. We need to be good stewards of decision making. We don't make decisions because tiriva rume. We make decisions because they are the right decisions that will keep the family moving forward. Hey,
Thank you so much, Mfundis. Thank you, Dad. Yeah. Bye. Umba. Sekuru nemzuru. Nyati wari pakupisa. Sekuru wangu agara pakati pevazukuru. Tichibva panapa tombonokosa kuti ana Madhamu. Tibva pachirongwa chino toda kutenda vateereri nenguva yatava nayo. Toimba muri kudzidza, tiri kudzidzawo kubva kwamuri. Please rambai muchitumira nyaya dzinoita kuti tidzidze tichikura mukati mekurarama kwatinoita. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mufundisi, tivharire nemunamato. Ngatinamate vateereri. Baba, tinokutendai nechidzidzo ichochi. Kuita madecisions handi nyore. Kubetsera vanhu handi nyore. Tinotsvaga njere neruzivo runobva kwamuri. Tidzidzisei kubata vanhu nekudhila nevanhu. Zvinoita kuti mukudzwe ukama hukure. Muzita Jesu namata. Amen and amen. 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 Thank you so much. God bless. Moyo wangu unotenda
Petone muchinjiko panetsime kwaro mvura yekurapa yabva kuna Jesu. Pedyo, pedyo nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko mutsawandiwana apo ndajekeserwa kupenya kwa Jesu. Pedyo, pedyo nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko ndomuona Jesu ndibatsire kufamba mumapfudze awo. Pedyo, pedyo nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko ndorinda ndovimba dakara ndizosvika